Hello guys. Hello guys. Murise say I'm live guys. Hello, welcome to my live. I'm live guys. I'm live guys. Share the live and take others. Ndandisingadi kuita live. Ndandisingadi because ndakaneta. Ndabva kumafaro. Hanzi nafungai I'm now addicted to you. Serious here. Serious. Panenge pachada speaker remako rikaiti gare takarilaita speaker pachada speaker remako right hanzi chimunya here wona kacheni kana uchida kuona kuti live chimunya handika pama live chimunya paya ndakanga ndakaslima unotoona ndakabuda mabhonzo handiona ndakaonda ukatazama live iko zvino unotoona zvakatosiyana unotoona kuti ichimunya ndiya kare iyi ndaiko zvino antoona saka azvitombonidi kuti ubvunze chimunya here unotoona kuti ichimunya kana kuti washuwa kacheni nashorai handika hapana kana chinomboconfuse shorai yakaitwa ku live yakaitwa gore 2020 nelive ya 2022 adzimbofanani adzitombofanani unotoona kuti apa face ifesi yanga yakatoreba kudai zvokutoonda zvibhunzo zvanga zvikatopika zvibhunzo anoona wosita sai unyosonoti ayo kumeso kune nyama vane nyama kumeso kune nyama moona kuti nyama dziriti hazvitombonidi kubvunza zviya anoona munongotarisa mukutoona plus asisi hairstyle munenge maiona hairstyle pandoita live ipapa patati chinhu muchifona paya mune muchitoona kuti hairstyle mukaiona yaikori same hairstyle moziva kuti haisi chimunya hachisi chimunya ilife guys tafara fanhasi tafara kwatanga tiri kujobheka iwa tafara tatina anti Joy I saw something in the fridge there. Huh? Put them in the microwave. What? I saw noodles or spaghetti in the fridge there. There was an antique. Yes. Just put them in the microwave instead of you cooking new ones. Guys, saka cheers to amarula, guys. Cheers to cream. Nanani time ndisingama amarula, guys. Ndandisingani mamarula andakutorara aiwa hata ndishiya ndasingadi kutoita live because tatabva kumafaro kwatanga tiri kwatatifarako saka ndangozosangana nemukadzi anzi kune rimwe live aiwa ririko iroro nyuwani riri kunzi SIS MELLY live regai rakadaro iroro riri kukanda mathrowback risiye rakadaro iroro ndorichange rava group redu page redu remalife iroro because munhu ari kugadzira munhu anorana mapage aya ndikakudzai kuti mapage edu ane vanorana vanenge vachiita keeping up nefacebook vanoita keeping up nefacebook because vanotori close vanotoongorora kuti ndezvipi zvinyuwani zviri kuuya vanenge vachitoziva vogara vagadzirisa kuti panouya zvinyuwani tipinde mustaira nazvo saka ukaona vatodaro pane zvinyuwani zvinenge zvichitoda kukandwa naZuckerberg saka ivo vanenge vachitogadzirisa kuti tigare tichifambirana naSuka vanomaona saka don't worry vakutoziva zvavari kutoita vanomaona hanzi hamuna kuma atina kwazviva zviri zvechechi zviraiti tevasikana iwausi zvinhu zvaandiJoy here wekuzimba vaya zvezvichungo zvechechi zvineka kubhowa kati tasozvinakidza edu zvinozonakidza tasozvinakidza hamungochiziva kuti ikatika panzvimbo guys dzinoshandira zvinhu guys zvechechi toita mangwanasandi zvichandura kuti zvinyatsonakidza guys zvetuzozviita amen hanzi zvokuti mamusiri kuda kuya live. Yes, I did not want to come live because I'm coming from a journey. Ndosaka waona chero wig ndatoya ndisina vandiona kwandandiri ndakatopfeka wig anditika but ndatobvisa but ucha understand kuti nemakaina ndauya ndasingatodi but nangoti semunhu asvika kagara asina chekuita rega nditi amarula yangu rega ndinde kulive plus rega ndikutaurire ini chero ndakayaka live pa4 pedesha zuka
imari inenge ichitongopindaona but ndisingatoodi because ndakaneta nyama yakati ndino ndakapfeka ndizvo ndakapfeka asi ndatombogeza ndachida kutogeza ndobva ndanoona mamuvi andiona saka ndachega ndichingoti akalive aka ndobva ndatongoenda unogeza ka1 ndatopedza kumagilasi rangu iri ndobva ndatongonoti ti pambedha totanga kutaura zvimwe anzi andijo aiwa handijoyi zvinhu tatiriko hatinozozviita zvite morari konzi zvezvisina morari asi tinozoita kuti zvechechi zvacho zvite morari tazongonakigwa still tanakigwa nguva yatozoita shoma unoziva nguva yaita shoma nokuti pasiti aiwa vanhu dzevhenyu chibudai tatikuda kutofamba nebhora animona tatikuda kutofamba nebhora tatisiri kuda kutomira saka ikedaino chiro malife 10 sha ugara wakatoziva kuti iwe kuya uye koko pano you are helping me by giving me this amarula that I'm drinking because money will be cashing in, you know. Ndasvika mbetha yandadzoka ndasvika hanzi tazonakidzwa aiwa lini tanakidzwa tell them hatanakidzwa tatisingazadi kuenda kumbaka tanakidzwa hatidi kunyepa tanakidzwa tongotenda mwari tafamba zvakanaka right guys maswera sei manheru kumatima nenyika ndichika pane nyaya iri kunetsa panapa ndatraya ndandisingadi kuya life zvandiri kukudzai ndatraya kutaura nemusikana yanzi SIS MELLY ndimi akati Facebook tiri kuinyanya wani eka kana chiti muri kuinyanya regai kakuya nai Juliet regai kuuya ini ndisiye ndiuye ina ndiri kubhadhagwa pabasa pangu ini chio ndikauya ka10 but iwe kumba kwako uri kubhadhagwa here Juliet uri kubhadhagwa here kana chiti muri kuinyanya nzwisisa iwewe poto chimboshayikwa iwe poto chimbota zvemhuri yako inini pabasa saka rega ndite ndichengete mhuri yangu iwe ndiri kubasa kwako kumukwa unenge uri kumadhumbe kana kuti paya handisi kuziva ini ndiri pabasa saka muri kuinyanya imboshayikwa iwe imboshayikwa umboita zvemurume uko andika ini ndiri pabasa ndichitobva pane zvine chichoenda kumba kwacho kune murume wacho izvozvuko andika saka shayikwa iwewe I want you kuti iwe umboshayikwa ini ndiri pabasa naika right saka pane nyaya iri kunetsa guys pane kanyaya kari kushungurudza ndatraya kuti nditaure nemukadzi ushu kuseri akumbira live ndikatraya kuti alright rega ndisolve kuseri andika ndikabata the other party anove murume wake anditika murume wacho still hatina kuirirana semimapiye uri sei hatina kuirirana anomaona mukadzi saka chazo guys you get to understand the story as we go anditika regai ndifone munzwe nyaya zvisere anditika please imboindai ndigai ndimbosara nemasingu mamarried imboindai kuvarume regai ndisara nemasingu imi munozoona mangwana mamarried anditika indi regai ndisara nemasingu asina kukuinda kunotandadziwa asina vanovatumira maherave iwo aya hanomaona ndoda kusara naivavo handei ndandisingadi kusvika apa but mukadzi andiku inzwai ndikaitingodai muzvinzwire nyaya yacho hello tauchitaurisa tinyatso kukunzwa handiti Alright, ndikukunzwai muri kunyatsonzwa zvakanaka here. Ndai tikukunzwa zvakanaka. Maswera sei? Tongoti pachipamwe. Aya pachipamwe SIS MELLY. Right, panapa wauya kwandiri ukati unoda live. Ndikatira kuti rega nditaure nevanhu vako kuseri. Ukambotsikatsika ukazondipa nhamba dzemurume. Ndikataura nemurume ndikadzoka back kwauri nemhinduro yemurume. Anditika kuti ndinzwe both parties. Ndikakudza kuti it's not fair kuti ndiposte vanhu vawandipa. Anditika ndisina kunzwa side kukana iri nyaya yekunyepa ukandipa nhamba ndikataura nemurume akandipindura zvaandipindura anditi right saka pana chekuchavanza panapa wakutoya nereal identity yako hausisiri haidi andika wakutoya nereal identity tiudzawo kuti ndiwani ini ndonzi Mavis Mavasta. Okay uri ku kwachikwa right chii chakunza pano chandunza pano ndechekuti inini ndakasangana nemurume uyu 2014 anonzi John kwamudavana. Takasangana kuchechi
taive tiri mayouth kuchechi kwatakasangana kumusha. Then tadanana 2014, 15, 2016 ndakamusiya nchimudza kuti ini upenyu hauna kundimirira zvakanaka. Ndakambenge ndakaroorwa ndine mwana wangu. So ndakumbodzokera kusauti ndinoshanda kuti ndishandiro mwana. Akati aiwa enda ndine kosi yandoda kuita ndakumbosara. Ndokubva ndamusiya ndobva ndauya kuno. Ndauya kuno murume uyu akasara akadanana nemusikana anonzi Natasha Zanza wekukambozuma ikoko. Natasha Zanza akamusiya. Natasha Zanza kuZimbabwe ikoko. Yekukambozuma. But musikana uyu aigara muPumalanga. Vaionana ndofunga musikana uyu kana ambouya kuZimbabwe. But anogara muPumalanga ndokwaigara. 2017 vanhu ava vachibva varambana. Murume achibva anogara nemumwe mukadzi kuAvondale ainzi Sibonyile. Okay. Iwo ngori kuno kuSouth. Indiri kuno kuSouth handisi kuziva mabasa ari kubatwa nemurume kuZimbabwe. Ndokuti nomukomana tandiri boyfriend negirlfriend. Okay. Murume achibva azoti anetsana nemukadzi uya kuAvondale naSibonyile uya vakanetsana vakarohwa. Achibva azobva kuZimbabwe achiuya kuno kuSouth Africa kwakunditeera inini kuCape Town kwandaigara. Takagara nemurume uyu kuCape Town asingashandi ndichishanda inini. Kusvika ndakabata pamuviri pemwana wangu wekutanga. Murume akamboedza kushanda but munhu anga asingagare pabasa. Tagara kudaro murume akaendesa mari kumba kwedu akati mari yangu yekudaidzira ishi. Akatenga ringi rake akandipropose akati ndinoda kuti uite mukadzi wangu. Alright. Ndakazoti tatigare ane pabasa pashanda paita mheno musikanzwa yavakaita kubasa kwavo achibva siya basa. Achibva taende kuJoburg. Chibva tauya kuJoburg last year muna October. Tasvika kuno ndaiyamwisa mwana wangu ane 2 years 6 iko zvinezvi. Ndakuziva kuti ndine pamuviri. Ndopandakaona mwana arwara. Ndobva ndaregedzesa mwana mukaka. Kwakuzoenda kukiriniki kwautonzi ndine pamuviri. Ende pamuviri ndakatozonyazoziva paatone 32 weeks. Pane 32 weeks kudaro. Ndakati muna December macho. Murume akati ndakudzokera kuCape Town basa. Ndikati alright. Akaenda kuCape Town zveshuwa. Asvika ikoko akabva ndibloka akati ndichada kutaura newe move on neupenyu hwako. Ini ndakazvitakura. Ndibva ndamusiya akadaro. Akatambudzika kuCape Town akashaya basa. Kusvika akanditi kumbira malaicha waunoziva nditakure ndidzoke kuJoburg. Ndakumbira malaicha akadzoswa kuJoburg. Adzoka kuno kuJoburg murume akabva angosvika akaita ndofunga 1 week. Achibva angobuda akati ndikunotsvaga basa. Ko chakaita kuti ari kuCape Town achitambura kudaro akubloke. Ndakabatsirwa mwana wangu. Nai Mefi. Chakaita kuti ari kuCape Town ikoko akubloke achisiyana neni chii? Akati ndafonerwa nagogo vangu vari kuZimbabwe vanditi hanzi kune kwatafamba kumasoro kwatenda tanzi usafambe saka imbogara kwauriko. Saka haina achadzoka. Alright. Okay. Hello. Ndateerera. Ndobva akumbira ndobva wadzoka. Ndakabatsirwa ndiri ndega SIS MELLY. Ndaigara ndichiri kuti mucheche uya ne2 years ndoti ndakazvitakura ndaiti kana ndikarwara ndainonetsa vendloti. Ndakanga ndane chikwereti che7 months SIS MELLY ndisingabhadhari rent pamba ipapo. Vachingonditi gara mai vavo vakanga vari vechemuno muSouth Africa. Svika ndakabatsirwa mwana wangu mukomana uyu. Baba vakazouya kwapera mwedzi mwana atoni mwedzi azvarwa akati ndiri kukumbira hembe. Vakarongedza hembe dzavo vakaenda vakati ndane mwe mukadzi. Ndikanyarara. Ndakatozoziva mwe musinda ndafona mwana arwara kuti mwana ari kurwara musikana muhombo ndo pakanzi pakadairirwa foni naNatasha uya musikana uya akati murume wangu akadzoka kwandiri ndikati wakandoinga wakaroorwa here zvikanzikana iwo ndiwo wanga watonditorera akatanga kutaura mashoko akashata akanditumira mapost paFacebook chapa achinditukirira ndikaratidza murume akatipedzera naye kubva ipapo SIS MELLY handina access yekutaura nemurume ndikafona musikana uyu ndianodaira kutaura kuti mumba mangu ndimo muno taura zvauri kuda ndikati ndikuda mari yevana yecreshi ndinozwa kunzi unzavana ndichengeti musikana uyu kana watadza kuchengeta unzavana iko zvino ndiri kusafa ndinodzingwa pese pandagara nenyekisha yarenti zimwe ndononoka kubhadhara ndozobhadhara renti yemwe mwedzi wakutonopera ndochitanga futi kuti yemwe mwedzi chikafu chaicho nevana mumba handina iye nhasi ndopaafonerwa neshamwari akataura kuti handisi kukwanisa kukutumira mari kana kukuchengeta nekuti ndoda kutenga preparation yemusikana uyu asi vana vairi vese havavazivi preparation yababa ndo zvinhu zvandirwadza kuti ndiuye SIS MELLY kuti why is he so wicked pavana vake. Right. Wona akamefi tichi nandizo ndinoti kudi anditi nyaya iyi iri two sided. Izvozvi murume wako abva kusenda maaudio izvozvi atoblokiwa udhara chimusoro yaenda abva kusenda maaudio ona pekutanga wakauya kuSouth Africa ukamusiya kuZimbabwe anditi wamusiya kuZimbabwe akasara akaita girlfriend
iyi mukadzi wake uyu akarambana naye akaita imwe girlfriend iwo uripo handitika akazokutevera akauya kwanga uri Cape Town uchienda kubasa uchishanda iwowo uchimusapota maidanana handitika kusvika pakunoroora kumba kwenyu nekutenga ring akati ngatitutoe tiende kuJoburg mukauya kuJoburg muchangoya kuJoburg akati ndakudzokera Cape Town kubasa kumbonotsvaga basa achisvika kakubloka handitika akubloka akatamba nhamo kutaura kwako iwewe akadzoka kuJoburg adzoka kuJoburg akasvika achiti ndakubuda ndawana mumwe mukadzi ndakuenda manga muchigara zvakanaka here nemurume wako uyu kuti azongosvika pakuti nditora bhegi ndichidai mamuchigara zvakanaka? Murume wangu Sisi Melly, kana inini ndiri kushanda zvinhu zvakarongeka mumba, aiwa rudo ruripo, kana kutsvairamba aitsvaira kana kusuka kana zvese, kana mwana wayo agedzeswa handiti. Oita mazuva ekuti ndofunga kana achinge achitaura nemusikana uyu, ndipane machatsi andakambona musikana achikumbira airtime, iye musikana waugara nayo. Ipapo zvinhu zvinenge zvakatochinja. Sisi Melly anoita violent yekuti ukada kungomubvunza kuti ko foni yenyu iri kungoti mukafona mobuda panze chii, anobva aita violent yekuti usabate foni yangu yowe motonetsana. Inyaya yehama dzake. Murume wangu anga asarinde access yehama dzake, ndikataura nehama dzake aitotsamwa. Ndaita mafoni namba yehama dzake ekupa mufoni zvokuti kana paakanobvisa mari kumba kwedu ndakamubvunza kuti ko iwewe sei usina kutumira hama dzako dzaendesa mari. Akati inini hama dzangu inini hadzidi kuti ndiite mukadzi, saka dai ndataudzwa ndine mari enda kuendesa kunoroora dai vabva vatondizotitumira mari iyo tiri kuida, saka ini hama dzangu ndo handifaniri kuti dzizive izvi. Ndo zvaanga ari. Right, because ndataura ndafonera murume wako pawandipa namba. Murume wako akandiudza a different version yekuti anditi iye in his exact words anditika maybe uyu takakonana anditika pati yandisina kufarira ndofunga iye ndamuudza ainzwa pandamuudza kuti okay iwe na maybe urayana chaizvo we don't care anditika but paita vana anditika akatanga ndibvunza kuti muzasati vana ndevangu ndine mapictures awandipa achitamba nevana handiti sweet kids, beautiful kids, like kamsikana kaka beautiful kids handiwana ndabatikana akazoti aiwa ndakamudza zvokuita ndatasa age dzevana dzakawanda dzavanditumira vana vadikafa hapana mwana anangitomborikana ne4 years umwe ane 1 year something ndizvo umwe ane 2 years something kana sakanganise vana vadiki asi vana ava vanodyawo like che2 years ichi hanti vari kudya vanodii murume kana achiti arimo nemurume wako mucomment section ndapinda comment yake ashanza stari kuti ati ndichauya neghost ndozvaataura endauyawo neghost Joshua rakanzi Jones handiti ndikazama kumuonesa kuti kona impa munogwa imimi nzou tu uswa ndo unosafa akanditi handichina basa naye vana ivavo ngatori mashoko andibata anoenzonditora mushe antimbaona right but achitaura anoti kunetsana kwenyu kwamakaita imimi kuzosvika aramwe kudai so anditika pane audio aandikandira nemashoko awakataura iwewe anditika uchitaura uroyi wamai vake something like that zvakabuda alright ndigogo vake murume uyu takanetsana ndisati ndane pamuviri pemwana uyu asati azvarwa muchecha ne8 months uyu achibva nditi ndipe musikana uyu ndiendese kuna mbuya vangu ndikati aiwa azviite vanhu kuZimbabwe vari kuita sei vari kutambura akaramba achidzokorera mashoko iwayo kuti ndipe mwana pandazomuti mumwe musi torako mwana uende naye because ini ndakazvitakura ndikwanise kunge ndine vacheche vairi mumba zvikanzi hazviite tuendese kuna gogo wangu vanoroya ega nemuromo wake Sisi Melly. Saka iko zvinezvi inini apo nditi ndotuka ndichiti gogo wake anoroya mashoko akatanga abuda mukanwa mani make 1 2 Sisi Melly nemamessage anofabricata mastories munoenda nzwa zvawanda kune vanhu vaanofabricatira maaudio achitumira achiti ndinhingadai ndenyaya hombe yatakanyanyonetsana kubuda kwakaita achitari kuenda kuCape Town nemamessage andakasara ndichibaya inini airangana neshamwari dzake zvavaida nokuita Cape Town chibva ndaudza sekuru vake vari kuUK ndonyaya hombe yakatanga bo sekuru vaimutumira mari pamwedzi 2000 achidya mwedzi yakatotumirwa kasabhadhara rent ndofunga ameno kwakanodyiwa mari iyoyo achibva enda kuCape Town ndikamuti sekuru vako kutumira mari yavanoshanda kuUK kuti ubhadhare rent uchengete vana vako ofuchiwo wakoronga kunoita uswa muda kuita zvakashata kuCape Town sekuru achibva stopa kutupira mari akamurwadza right arikura
aramba chiti play maaudio ndokumbira kudonedza 2 minutes ndiplay maaudio tinzwe kuti maaudio chanombo rinei handina kumateera because asendwa manje ndatoyi panapa. Let's listen to the audios then. Maaudio asenda sisimeli ndi angu ndichituka ko ake zvavanenge vachipindura nemukadzi wake asenda. Chibva wandisendera senda apa ndo ndiye nawo iye akasenda nobadelete akasenda adelete. Alright, chirekati obviously panotukana vanhu munotopindurana hakuna mutuku akanyarara. Rega tinzwe maaudio ndiri kufonera back. Saka inini angu ndoda kuti achipewa. Alright, rega ndokufonera back izvozvi just to be kuti naiye anzwe if it's going to make him support vana vake kuti atengere vana vake hupfu hwekuti adye nechichi handika let's be partial ngativei pakati nepakati anditi rega tiplay maaudios. Nezvakewo nenyika handichada ndanoita kutenderedzwa achita kamboenda udzoka akaenda anorongedza mabhegi anonoke oenda udzoka achikumbira regero handichadi ndangochengeta vana ake ini handichadi ndaneta. Right. Eish. Yeah. Alright, rega ndikudrope ndokufonera bheki apa muyo vana vacho vanenge vachitotamba vari kuseri mai mwana zvakaoma vana vari kutozvitambira zvavo vari kuseri. Maudhi akawandisa. Yes, vataura chokwadi. Bitch, and Kama knows your address. Arikuyeko very soon. Jona arikukusiya. Andipe vana vangu muroyiwe. Ndotonyotsodzidza kuti muroyi ndonobuda usiku. Ende mishonga yakashandisa now is going to expire. Mogara muchirwa. Amisati matanga chamamiswa. Usiya kubaiwa nebanga zvakaitwa sibwe. Kambwa hure. Kutseke kambwa waikumbira murume wangu mari ndichigara naye iwe akanyare kutseke hama dzaJohn hadzindide yes because handidzizive ndivava ndiziva vanopopera vakandiona amene iwe kamuroyika ndounozivikanwa ikoko nekuenda neko usiku kuchiendesa mishonga pratishiti musatanye kwamai vako mata nematuzvi. Ava vanenge 2 vakadzi vaitukana hama dzaJohn zvadzinokuzivenga akaendesa marumba kwedu 1 kwenyu kwakaendei hapana karumbo zhadabura makumbo kuvhurira murume wese kafunga charorwa putsekewe chanze kurorwa yakatodarika kamwana kadii kasina hunhu hauna hunhu iwe kuda kutorera vanhu varume waita mutete mufana waita mutete inini wauri kuda kutotanga watoita mutete kwandiri zvaakambokusiya 2016 iwe John ndakada naye 2014 ask him tseke ndongatotorera futi 2016 yacho manje ari kudzoka kumba kwake kambwa unzwa iwe nezvama dzaJohn nandidzizive ndinomba kweda vazikanwa futi ndandakana basa navo ufungako handina hama dzaJohn vekwamuda vanhu vanondiziva and they respect me and I respect them vekwamuda vanhu kune sene munodaidza vana vangu ava ndakana basa navo enda ikoko iwe ndonodiwa ikoko kambwa pfutsake atauye negosti ndiani wewe chagara nezvikarini John uyu dakuzviona ndiri pano muhera akakwana dakuzviona mishonga yako yakupera anhu una kunditukirira ndichigara naJodiwe ungosingarwadziwe ungosingasendiri murume wangu message every time. John was complaining about me yes when I was pregnant nandisashande John anoda mari yevakadzi haagone kuzvishandira ari kuya akauya ikoko bhoza akanonge nemari ndiraone paichapera Jonzi murume wati haudi kuuya neakaunti yako akatakura gonzo duzvi murume wati haudi kuuya neakaunti yako uda kuuya neghost but you are not being fair watipa maaudio emukadzi wako antika one sided koma anza zacho ari kupi because apa tiri kunzwa one side ka vanhu avaipindurana ava koma mamwe maanswers aripi apa nokuti you are not being fair watipa uya amevhi antika toda wauya muzani mukadzi uyu anatasha aripi avaipindurana because vanhu vaipindurana ava animaona vanhu vaipindurana aya saka todawo maaudio anatasha kuti zvibalance because hazvibese kuti tingonzwa one sided remaaudio pasinawo anatasha vanhu vaipindurana ava andiona vanhu apa wakungoita you are now doing this to spite maybe because hauchamudi sotora kwata kuti hauchina chekuita naye hauchamudi andiona hauchamudi but chiti pawo emukadzi wako zvavaipindurana because kana wafunga kuita murume chaichi anopfeka bhurugwa chaichai unofa kumira pakati haufangi kutora side apa right now ukutora side remukadzi wako wari kugara naye antika ko ushumai vevana iwo kana uchida pane vana apa antika be fair mira pakati
when I know kuti uku hauchina basa nemukadzi ushu wave basa nemukadzi wako munyu wanogara naye handitika bo wandiudza inini fiafia wakati mukadzi wako ane nhumbu haadi kustresiwa handitika but achastresiwa nokuti uyu vana vari kuchema nzara handitika saka there's no need for me to keep on playing these audios kana tisina kupiwa maaudios both sides chindisenderawo mamwe maaudios eboth sides tiwane kufambidzana tikaplaya uku toplaya uku toplaya uku toplaya uku because as it is right now maaudio emunhu one it's pointless maaudio emunhu one it's a very pointless there's no need for me to play this handowana kana wada kuti pamaaudios wochitipa maaudios ese ari 2 toonesana kuti pamaaudio apa wako mukadzi aipindura kuti kudii nokuti you are protecting one handitika that's not it ende unhu wako pane nyaya yataurwa namevhuyu mukadzi ushu ati wakasiyawo pai kuna natashaka iwe right tatoona kuti maaudio i-one sided saka tizoiti izvozvo ngatipe ese nokuti munenge maipindurana apa tapiwa ako ko emukadzi aripi even mukadzi wacho ane maaudio akawanda akatumira achindituka nemameseji chaicho achitukira even anasisi vangu vaimubvunza kuti newe sei uri kudaro wakabva kupi kwauti unotukirira mukadzi wemunhu uchimutunza vana saka haana kukwana tinoda zvinhu zvakakwana sofa kana akadai hatina basa nawo haana kukwana pabuda nyaya yawo wataura yekuti wakabaya munhu nebanga wakabaya mukadzi kuzimbabwe kumudevere sivo wakasiya wabayiwa nebanga saka murume wako anobaya nemapanga vanonzi vakanetsana kutaura kwake anoti takanetsana ndakamusvikira nechikomba achibva musiyambaya achinzi akakolapsa kidney here ikatoitwa police case saka uri kutsvagwa so kuona kwangu zvinenge ndo zviriko kuzimbabwe hey inyaya yake yakandiudza iyoyo handina wandoziva neaudio 1 yakabva kumusikana wacho zibo waakabaya wacho achiudza shamwari yake audio yo ndakaiteerera ndinaye 2019 tichitanga kugara tese achinzi john ndoda kumunyudza ende ndoda kumugadzirisa because zvakasiya nditi hanzi akapwanya zvinhu mumberi watoti so musikana ye ndiyaitotaura kuti amiremo ndoda kumugadzirisa saka ndofunga musikana uyu pamwe kesi ichiriko kana kuti handisi kuziva hangu mamirira zvakaita nokuti musikana wacho handimuzivi saka pamuri kugwirana munhu anobaya vanhu nemapanga SIS MELLY handichadini ini SIS MELLY munhu ngachengete vana vake full stop you must take full responsibility anti mukona atizaenda kukanozvarwa mwana akakwane responsibility anodzoka kuna uzati vana vakura pamwana wekutanga akandisiya nhumbu isati asvika mwedzi akadzoka mwana azvarwa ane 3 months akapfugama akachema SIS MELLY ndopakaendesa mari kumba kwedu akati sorry kusaziva achigara nemwe malaweni mwehure futi malaweni akazenga kuneswa nemakaradhi maboyfriends emusikana wavauda kumbaya batiza aidzoka kwangu futi ndozvari ende nemasvikira akaita joni wacho veduwee nemasvikira akaita naye joni wapindwa nehanzvadzi nemasvikira awakaita kudaro shuwa naye joni munhu akasvika zvokutoti ende ndamona achitamba nezvana apa nezvana zvake manga muri match made in heaven chaiyo mamuri munhu ndaona mapictures unaye iwe naiye nevana zvichitobuda so sweet SIS MELLY I tried zvose zvinonzi mukadzi namatiremba yako nekutsanya I've been there mukataura nemaprofesa ari kuzimbabwe andotaura nawo munonzwa titi every day ndiye ndichifona nchinzi pindai patendezitaise I am tired SIS MELLY now I'm suffering nevana ava ndoshaya kuti mwana izvi haana mapamba hamuna kana chekudya mumba ndendichisha kuti ndotangira papi baba vari kufara uko negirlfriend yaane nhumbu ndoyakutengerwa preparation vangu vana haachengeti ini ngandichengetere vana kana kuti alright inini SIS MELLY nditsvagire henyu basa kana hapana ane basa hake kana anokwanisa kundibatsira saka ora ngatiti pamadiaries panapa pawauya uda kubatsirwa nei taura nemadiaries ari pano uda kubatsirwa nei because pane vana umwe ane 2 years chi ane 2 years 6 then mukomana uyu ane 8 months 2 years 6 nemwana ane 8 months uruda kubatsirwa nei yes ini SIS MELLY ndinoda hangu kunyange pane vane hembe dzadhara kunyange vane chikafu vane chii ndiri muJoburg Brixton nevanokwanisa kundionera basa chero ndinoita chero basa kana kuklina kana kudii ndo zvandiri kungoda hangu ndikwanise kuzvimiririrawo ndinge ndiri independent ndikwanisa kuzvibhadharira rent right now asandabhadhara rent SIS MELLY ndogona kudzingwa any day handina kwekuenda nevana ndo zvandiri kungoda ndikwanisa hangu kuzvibatira yangu mari ndichengete vana vangu nekuti munhu haana life haana future vana vadiki saka ukawana basa vana ava unovasiya kupi woenda kunotsvaga pako wega wozvirentera woshanda kwete kuti unobuda pamwe
mukadzi chinopinda pemumwe mukadzi akangopinda zvese zviripo. Alright, ngatichisiyana nezvaJoni murume wako ushu. Ukawana basa anditika vana ava panewe 8 months ne 2 years. Unovaita sei? Murume wako ati kwanzi kwai pane zvandakakuudza kuti dii ameno kwai zvokuti kana uchida kuti ndikubatsire ndidini vana meno zvamakataurirana akakuti chi? Anditi unza vana vachengetwe naNatasha Zanza kumba kwangu ndichengete vana vangu ndega. Azviti. Ndingapewa namenyedza ndodzose ma step mothers ndopanga vana twangu kuti mutorwa. Azviti. 2 years neo 8 months azvigoni. Iye ane nhumbi yake 8 months. Andikwanisi ndochengeta hangu ndofa hangu nevana vangu zviri nandifambe nchidyiwa nembwa magaro aya ndisina kupfeka vana vangu vadya. Handi kuJemiston uri papi pacho? Ndinogara muBrixton padhuze nepane moya. Right. Eunice basa raro kuti anzi basa rangu achida upiwe apiwe iye nderipi? Thank you. I knew my daddies were going to come through for you. So John, I think you are happy now, my brother. Mwari vakutungamira kuti zvakanaka. You seeing mukadzi wako achiya kuzopema basa pachaunga antika anga ari muzvere obvious basa rake rakapera anditika chekudya chaicho atira kuti hana nevana anti anotokwereta rent antika I hope now kwauri zvikufambire zvikuitire handiti hanzvadziri zvikuitire bho zvekuti hamuite ka life kenyu kari bho muite ka life kenyu kakanaka chose antika kuzosvika munhu auye papublic mukadzi uyu mukadzi wokuti anditori nepride neego yake ndakamutarisa ndaona mapictures ake but ukazoona akuti ndakuenda papublic unotsvaka basa uzive kuti zvinhu zvinenge zvakatooma tipe henyu basa madhayarisi basa riri kupi aende zvake kwai ngaende kumusha anonodii kumusha nevana ivava anonovaitei iye achigona kushandira hake vana vake ari kushandira hake vana vake anodii aiwa Natasha mugare Natasha wazviwa mugare zvakanaka chose Natasha mugare zvakanaka fani kwamuri uyu regai atsvage basa ashandira hake vana vake wataura kuti John andiudza kuti kwai ngandichandivadi vana ivavo ngaatore vana vacho ndo zvaandiudza ini John chizama kutaura naye nekumuonesa titega kuti John ko vana chita zvevana vadikidiki ava vadikisa 2 years ne 8 months akati haangaite ngaatore handakana basa ravo ndamupa ndamusiyira saka ndati ndikokudzai guys basa riri papi guys ainde kubasa tipei basa isai namba dzeni kikirega itibvise hedu comment yaJohn vakangwara vanoziva zvavari kuita mwari ndibhudhi vake John mwari ndiblasi vake vanogara kumba kwavo dzipe hedu namba dzevanhu pinai namba dzemacalls munhu ane basa afoni awane kuendesa vana vake kucresh kwacho ikoko kwari kuti akawana basa nda kucresh iye woenda akachitoa achidzoka achitora vana ngashandire vana vake she work for your kids vana vanokura vanokura tatobvisa comment yaJohn asi chandoziva John how many times did I call you Natasha how many times did I call you uzofunga live inoi uzoirangarira live inoi one day handiti uzoirangarira live inoi uirangarire right guys fona itione kuti angaenda kubasa kupi ashandire vana vake vanoda kumupawo chikafu guys panguva ino hana ndiri palanga ndakabvunza ndokupa kosi pane langa riripo ndipe namba dzako alright ndipe namba dzako ndipine my sister give me your number it's 068 536 2071 2071 vana vake vadiki guys ari kutokumbira even hembe ndoda mbopina namba yake andisele namba mirai ndimbopina namba yake ende kupa namba yake ndipingirewo ka namba ndanyora mu comment section naendepi isho vana vake vadiki guys ane hembe dzevana mupei ane hembe dzevana vadiki mupei namba dzake idzi anzi she crying yes she's crying ane hembe dzevana mubatei panhamba idzi mupei ari kuJemiston guys kana uine hupfu mupei hupfu anditika kana muine mafuta ekubikisa mupei mafuta ekubikisa kuBrixton alright hanzi ndiri kuBrixton anogara kuBrixton anditika anogara Brixton mupei hupfu porridge revana anoita akawana hupfu anobika porridge rehupfu anopa vana mwana ne 8 months akutodya porridge here uri kumupa chii
mukaka sisimeli ne5 months ndofunga nenyaya yestress saka anomwa tii ndinongomupa tii mvura poriji sadza zvese anodya kana maheu. Okay, saka sadza iroro muhupfu iwowo guys akawana hupfu anoita maheu iwayo, anoita maheu iwayo, akawana hupfu anoita maheu handitika akawana hupfu anoita maheu iwayo. Porridge rariya kune instant porridge rimwe rariya rakachipa chipa instant porridge rariya. Vanenge vawana instant porridge batai mevhi mumpe basa materiri papi guys. Ndaisa namba dzake actually chimufonerai vanga vachiti kune basa kulanglat vaya chimufonerai anoisa hake namba ndakapina patience makadi namba ndakapina. Thank you Grace hands I'll send you something just to tengere vana something. Thank you so much. Thank you. Right, guys, mubati kune basa kulanglat anosiya ku crash, she'll make a plan yekuti aise ku crash ainde kuita mapeace jobs, even akwana 2-3 mapeace jobs yekuti anoshanda apo achidzoka achitora vana vake. It's okay inguva mavis inguva zvinopera zvemashoka atazotumigwana kana basa because maitukana pakutukana vanhu mutotaurana zvinorwadza. Usachema kana kuti uona vana vakuchema because vari kuona iwe uchichema. Vana vakuchema because vari kuona iwe uchichema. Saka iwe chirega kuchema. Chirega kuchema. Okay, hanzi basa riri kumorning side riri kuda stay in. I was stay in Haiti. Ndibate kuseri Eunice kuti stay in achiri kunzi mari tipewo mumwe mudhayari ainde ipapo. Anditika stay in Haiti. Sine chigoti en yeruti chigwa. Okay, hanzi une ID yekolekta mari kumukurere. Ndine passport handizivi kana alright it's fine ndogona kuwasendera madetails ekuti vaisire pane munhu anogona kuisira kana muaccount. Right, munhu asenda message ku inbox achitada mutumira mari kumukuru, torai namba yake iyo mutaure naye iye okutsvagira kana uchisigwa mari kumukuru wona panoda munhu ane passport iri valid. Uri kunzwa kana ukaisa mapemit expire vachadi. Passport ngaive permit ngaive valid. Saka batai namba dzandapina apo, torai namba idzo taurai naye pawa, ndio namba dzipa WhatsApp kaidzi. Hanzi ndichakupa mari yefood for the month. Na Faith nyamu if I love someone more than yourself you took in munasinga kudi. Yes, true. That's very true. Saka guys, namba dzake ndakapina. Imimi chitorai namba. Antika this remember ndakuudza iwewe. Antika and my diaries we are doing it for the kids. We are not doing it for Mavis. We are not doing it for Anzani. Yes, no same numbers are e-wallet. We are not doing it for murume ushu. Johnny ushu. Johnny tatopedza naye. Tangoti aiwa Johnny ave manake. Na Natasha ave manake kwa muri. We are doing this for chimwana chine 2 years ichi. Ni chimwana chine 8 months. Cheti. Ndo vatiri kuitira izvi. Zva Johnny zvina Natasha atisi involved. Hanzi e-wallet inoita. Taitira vana ava chete ndo vatangoitira. Vanoda muku handisi zvemukuru izvi mufonerei namba dzake dziripo, batai namba. Kana vari kutima e-wallet mogona tongokana mana vacho awane ucho kunotenga kana ikatokwana kubhadhara rent yacho ati kwai ndawane kututa ndikabva panoenda panenyaya yerent. My sister, kana zvinhu zvisina kubatana, let me advise you. Unoenda kana kumukuku. Uri kunzwa? Unoenda kana mkuku usada kumanyizana nelife yaunenge usingakwanisi panguva ino. Iphase your pain. Kana wambo chibhadhara rent 1000 iri kukuremera kudai, you adjust wopinda kana pamkuku we 500 kana 400 andika for temporary. Kana zvinhu zvako zvabatana una basa rako rekuti wagutsikana wodzokera kutsvaga imba yako ichi. Let me send 3000 rands give me account number. Polite mufonere account polite number dzake ndaisa mufonerei. Namba dzake ndakapina apa. Ndiye anokwanisa kupa ima details esa muri kudai wayo.
ina handina madetails ake. Ndiye iwewe Mevi mangwana handika uyu John uyu ozodzoka zvemangwana achikumbira regerero nokuti zvichaitika pamberapo tozowazvo kuti wamutora bheki. Shiri nemuro wayo hairegi. Murume uyu akudi. Ndoda kudza chokwadi akateerera. John arimo mucomment section naNatasha. Vese varimo. Murume uyu akudi. Murume uyu wants to use you. Chete. When everything is okay, anda kushandisa. Kana iye asingashandi, anda kuti iwe uvepo. Handika uchibhadhara renu uchita zvese. Handika uchitenga chikafu. Kana zvanaka oenda kunotsvaga mumwakadzi. Handiti, you cannot keep on going back and forth. My sister, I always teach you, my diaries, pano, to love yourselves first. Handiti, imbo zvidai wo, my diaries. Imbo zvidai. Imbo zvidai. Musarama mchingotora china, guys. I saw John is good looking, jokudaro, but I would give a good looking. Urukunzwa. How would give a good looking eye? How is no kutambala and out but a good looking? Put yourself first. Learn to put yourself. Learn to value yourself. Value yourself. Muruma uyu arikutona kirwa uchitambura kudai. Uchiti izo zvira itina arikuseka. Uchibega uchitirwa makonde kudai so. Ndo zvandogara ndichikudzaidzwa kuti varume ndo zvandingada kuona imuri. Mazvionaka. Auya pano akakanda mas audio aitagwa nemukadzi uyu. Haana kukanda maaudio emukadzi wake. Zvandogara kuti murume akada kuona uri dende, kukuona uri pasi. Ndo zvavari. Masikati vananga tiri kumadzimai uko. Ndamboudza madzimai pasi ndikati, guys, if you are not careful, you can be married to your own enemy. Your enemy. You can be married to your own enemy. Usingazi kuti enemy yako. Unozoona nema actions anenge achita kuti no man. Hakuna marriage yakadai. This is not marriage. Marriage kuti unogara uchema se onyeni, guys. There's something wrong. Edith ndinogara kure Edith. Chatingaita tingatsvaga vana vari kuJoburg vana Unisi vapiwe mari vanotenga zvinhu zvacho zvese vonosvitsa ushu vonosvitsa Mavis zvinhu. I think that's a good idea. For now vamisira ma-e-wallet anofanira kutenga chikafu handika uyo angachiti anoda kuzoisa 3000 nedzimwe mari dzekuti vatenge zvinhu zvinhu zvakangowanda. I think let's give one munhu. Eunice ndiye mudzimai wehanzvadzi yedu yakashutwa kuCosmo City. They can buy zvinhu voendesa grocery vari ivo. Even Grace ati I can go. Grace mukwanisa kubatana na Eunice moenda. Munokwanisa kubatana na Eunice muri tu moenda. Saka let me have ndoita seiko. Ndoita sei. I think that's fair. Zvatinongoitira vamwe tongoitawo izvozvo. Animona. Toita sei. Ndoisa nhamba dzaGrace uyu kadzi dzaEunice uyu. I think ngaatengerwe zvinhu zvachona zviendi. Because mari kumpa marika anogona kudzoka futi Jonzo uyu aona kuti kwainda marika akanotora futi mari kana kutoda kunoidla kana softiwo. Zvinani kutengwe grocery revana. Kana vachinotora mukadzi uyu vachienda nayo kutenga grocery isibo. Mavis waisigwa something pa phone yako, cheka phone yako. I think waisigwa iko zvinhu kwasa kusustain kuti utenge porridge yevana. Antika nehupu. Porridge yehupu. Then my diaries pana Eunice, pana Clarice, pana Grace vari 3 vakadaro, ivo vari 3 vakadaro. Voronga vanoenda sei, voenda. Antika. Saka ngatiti toita sei, Clarice ndipei number yako, send me your number. Dodiko. Kana ti Eunice ndipei number. Ndipei number. Eunice, give me your number. Ndipei number yenyu tise. Yes, ikaunganidzwa ivo vachikwira nevanoziva ndo patozotaka kutangira ipapo tichinzwa kuti zvakamira sei. Handi vachaindako handitika ikaunganidzwa vachaindako. Pane munhu atotobvisa 3000 panogona tobviswa yerent ipapo osiya bhadharwa rent yacho. Anomaona anosiya bhadharwa rent yacho. Anomaona haisi nyaya. Haisi nyaya. Saka totipai twese apa ndotipai sisi Eunice nyora inamba yenyu kana kuti Clarice please can you please write your number. Clarice nyora number yako comment section. Rent unobhadhara mari naye my sister.
ndinobata 1.6 Rachel mwakureturn, we don't operate like that pano. Rachel, we don't operate like that. We've got a way that we operate here as diaries. Loya tsukuita. We have a way that we operate here as diaries. Isusu. Tinoza zatinenge chizvitira. Saka mari ichapiwa iva these 3 people, they will buy vobvisa mari rent voenda ikoko. How much is it? 1.6. Hey, kwenda uchigara imba inodhura kudaro usingaendi kubasa naye my sister. Ndaishare saka musikana wandaishare naye akangotanga kungondiburikira zvinhu panze. Saka landlord pamba ipapo ndiyakati achenda nopinda murumu iri umbofana kugara imomo. Saka landlord wacho paanotombouya anotodza situation yangu. But it's too expensive for munhu asina basa. 1,600. Chokwadi. Yes. It's too expensive. 1.6 kuchita 800. Saka kana ipapa ndinotsvaga kuta kushare ndada kushare. Kwadi ungotsvaga pamwe pakati chipei. Because when we are trying to help you, toda kubatsira tizivawo kuti you are not taking advantage of people. And this is help. Yes, because pamwe vari kutokubatsira apa vatori mudzimba dzema 400 nema 500. Saka for them to pay imba yako 1.6, that would be very unfair. Yeah, chokwadi. Ndichatry kutsvaga panenge pari nani statement. Tsvaga imwe imba my sister. I think it is permanent. You can do zvese. Kana hauna basa right now, even relocating you can do that. Wotsvaga wobuda patown yauri mulocation yauri iyo yauri kutaura tinogara kwaunogara kupinda kana mnana Jamestown kana mnana Chiameno handiwaona, so that you never know kuti laka rinobudira kupi handiwaona. So we just doing it kuti uwane pakati pekuti wakasununguka anditika uri wega nevana vako pasina zvokusheya. Tsvaga imba inenge iri reasonable yekuti even wabhadharirwa this month mabhadharis hazvide kuti acharamba chikubhadharira every month. Next month kana basa tawanikwa unozodii. We are not saying enda nogara kumukuku, but we are saying tsvaga imba iri reasonable. Find a room right now. Ndiwe nevana vako 2, you can get a room imba inenge kuma 800 900 handika unenge watoseva 700 rand. Hatisi kuda kuti ushare because une vana. Anditi saka right guys, all the donation antika please divert them to Clarice. We know Clarice, she helps a lot panopa diaries. Muna notori ne business rake, she does a lot, she helps my diaries a lot. So number ndaisa apa Stefan imbomira izvozvo please. We know how we operate as diaries. And sometimes let's stick to what we do as diaries. And we don't have to change it because somebody comes and say, God, let's do this. And let's stick to what we do as diaries. We do the same thing. And let's divert all the rooms. Kunevese varikuda kuisa any donation. But I'm mukadzi uya anonzi Clarice. And Clarice, I think my office is like ari mujobek. She can collect this money. Or bata Sisi Eunice na Grace ushu voyenda kana achitada kushifta zviri kwaari kana kuri kuti uda kushifta my sister ungada kushifta chinangepi kuti andaziva ukudo kunzvimbo kuti apa neapa pasekuda anga ari kuCape Town, but ndichambobvunzawo kune bvunza vamwe just ask around sezvo wangosati wafunga chitanga wambobvunza vamwe unogona kugwana pamwe futi panenge pakangoti chipei andika because 1.6 pamunhu asingaende kubasa ari kutambura nevana 2 it's not reasonable. And but however tikuitira tomorrow's sake, this month unogona kubatsirwa of course yes, but tikuitira kumberi uko pasina madiaries anokubatsira because atopinda muDecember ka mwene mwana ngakuita zvokumba kwake anozokubatsira month end apasisina andiona. Saka kuti zvisakuomerewo newe zvikurerukirewo antiona. Saka guys, batai Clarice, all those who want to send Clarice munhu anotore mapepa acho emuno vangachiti mari dzekumkureni what not, you can send through Clarice. Hanzi pane imba yanga iri 700 uye kusembisa and haazive, she has never been munhu akabva kuCape Town manje haazive. Clarice ane mapepa acho emuno, she can collect even mari nikikiri yacho kumukuru kana kuti kupi kana kuti kupi zvese vanocollecta. Saka guys, batai Clarice, I think yema e-wallet aisirwa yekuti for now asustain kana zvaigona guys vese vatoda mubatsira chimubatsira kuitira kuti by Wednesday
handika mari yacho inge yasvika kumaoko kwani kwasisi Clarice. Handiti vese varoda kugona kumubatsira chibatai nhamba dzaClarice dzandakapinda apo kuitira kuti by Wednesday so that vaikwanise kunanobhadhara rent yacho isaramba ichiaccumulate. Handiti maona nekunomutora nekunoti vatenge food yake hameno zvavachatenga vachaenda hameno vachaita sei naye vachaenda vonotorana voona kuti voita sei ikoko. Handika vachazongotiudza nekutorerawo mavhidhio nekuti muonewo kuti chii chakaitika. Handika vachatora mavhidhio vozotaridzawo kuti takazofamba takadai kana kuita live variko tinovapa access yelive vanoita live variko tichionawo because hapana chekuvanza auya pamhene. Handitika auya pamhene tongozvita zvinhu zviri pamhene. Antimazviona. So batai Clarice guys, chibatai Clarice, chibatai mama vanonzi Clarice avo. She will help. Ane mapepa chero mukasa kumukuru, chero mukasa kuwestern union, chero mukasa kupi anono vanongono iye Clarice vanongonotora. Antika vanongonotora kana yatorwa younganidzwa. Antika then we see how to vona kuti voita sei vonobvisa mari yake yerenti. Vabvisa mari yake yerenti, the rest voinda vono vachinomuonawo. Handimoona vachinotenga food yake naiye vanoenda naye votenga food yake tiona achitengwa food yake handioni chakaipa. Handika Mevi uchabatsirwa hako. Handika uchabatsirwa zvako nemadiaries vachakubatsira. Handika my sister but dei zvaigona stop calling this murume. Hanzi andiudza kuti ndikuudze kuti delete nhamba dzangu. Ndo zvaandiudza. Hanzi muudze kuti delete nhamba dzangu. Denda ndirini iwe ita izvozvo. Delete nhamba dzake. You don't need him. Andipa shoko ndikutaura palive zvataura kuti ndikuudze. Delete nhamba dzacho. Chimira hako zvawatoita izvozvo chakuita kuti usvike pano vanhu vakubatsira tizivi ndimwari. Chiita hako zvauchaita chishandira chikuita munhu wakadzi. If it means uchapeka matomatoes uchizadza pagedhe uchitengesa kuti wanakuwararame, you do that. And it Thank you so much. Wish you all the best. Block and delete. And chikana watama kwamba kumba kwako nevana vako. Zvemurume uyu please asikana kune vana vakasiwa nevana 5 apa. Varuchengeta vana vavo vega. You can do it. Nevana 2. All right. Sharp. Right. Inzwai munzo yakabasikana zvazvinoita. Terai munzo zvazvinoita. Tikataura papa munenge muchiseka papai. Pane ndichitaura panchiti vana manoda kuona muri zvikoroba. Mamu waka Johnson. Mamu waka John uyu. Zvanga chitaura. But zvisinei. Maona zvandaikudzai nesuro kuti kunochemera munhu is a no. Mazvona ndatombozvitaura even nhasi. Tikati kunochemera munhu chimuudza kuti ndikutambura ndikudi it's a no. It's a no. Rather nditouya hangu kwamuri ndikudzei. Mubatsira pane kuenda kunochemera munhu. Musaenda kunochemera magirlfriends aya. Siyai zvakadaro. Shiri inozongofa wani vasikana. Shiri inozongofa. Ende Mwari haadhakwi. Muna zvazvinoita so. Mwari haasi blazve munhu. Mwari haagari kudheni kwemunhu. Varume vanokanganwa. Ndati guys. Ukaona uri mumarriage. Yaunenge most of you spend 80% uchichema. Say onion. There is something wrong guys. Kana kuti uchipopota because vakadzi tinopedzera shungu dzedu mukupopota nemoziya. Uchingopopota zvatopedzera kunzi ndiwo unotaurisa. There is something wrong with that marriage. Guys. There is something wrong with that marriage. Marriage ngaimbota kuti unofarawo. Kumbokanganwa, kumboita trust, kumbokanganwa kuti kune zvimwe zvinhu zvinoitika kunze uko. Umboonawo nhamo dzevamwe. Umboverengawo zvevamwe uchinzwawo tsitsi zvevamwe. Kwete kuti unotodza kukomenda kuti ndinogona kukomenda mangwana chinogona kutofuma chimundi chiri kwangu. Kutoziva kuti munhu ndizvo zvanenge achitora. Hanzi matudza nhasi I remember big sister nhasi chaichitozvitaura. The best revenge kuvanhu vakadai
is success. Shanda. Work hard. Masikati nambodza vakadzi ndikati Mwari vakaita era so. Ngoti hazvigadzirisiki, Mwari ndizvone zvakodzera. Zvaifanirwa kunzi mukadzi musoro wemba, murume ihuro. Because mukadzi ndiye anoziva mumba kuti ufu wapera. Ndiye anoziva kuti bora ngoma riri kumushungurudza iri sokisi raboka. Ndiye anoziva kuti bhurugwa ari kufamba rakashama. Ndiye anosacrifice iye kufamba akashama achinda kunotengera munhu even paint yekuti inokurugwa naNatasha yakatengwa naMavis. Tent inenge yakatengwa naMavis paishanda, Natasha nenge achinoikurura. Iye pachake hazioni kuti ndashama ndangove amen. Varume regai ndikutaurirei, koshesai vakadzi venyara. Koshesai vakadzi venyara. Nokuti one day muchademba ende muchavafunga. Munoshungurudza vakadzi ava, moshungurudza vana vevanhu. Moita yesi zvikuru sei kana mapinda munyika ino South Africa inoi. Makuona sekuti vanhu vemuno vanoshamsira. Hapana chinoshamsira guys, mukadzi. Hapana chakambosiyana. Munhu wakatambura naye, munhu akakuchengeta uri ropa usingashandi. Ndiye unotaura nhasi kuti kana uchida tengesa kana ita zvawada ndinacho kuita newewe. Wama kunobatana nemunhu wakasangana naye zuro uno. Unofunga kuti zvigokufambira pagoita blessing ipapo. Pagoita blessing ipapo. Mugonoti tinotogara cheni zvanopenga vanotataurisa topenga totaurisa. Tokokupai 2 years zvapera. 2 years chete. 2 years chete. 2 years chete. Pamwe dzakawandisa futi. Ndopa mchaona kuti Mwari Jesi Dombo. Respectai vakadzi venyu. Blessing yako hombe iri kumukadzi wako. Vanurume, anzvadzi dzangu nditeerereiwo veduwe mutitererese. Kana vari kuteerera life ine varume vavo. Zvataugwa naTasha hatina basa nazvo. We are not going to get hold of anyone. Tabatsira wedu totopedza. Zvokuti paita ani anyora kuti kudii, it's none of our business. Pedu totopedza. Varume, blessing dzenyu hombe dziri kuvakadzi ava. Itai zvamunoita kunze, but respect these wives. Don't show them all the crap that you do out there. Hanti muri kunzwa. Musavataridza crap yamunoita kunze uko kuti varwadziwe. Musaida kuti vagare vachichema kudai so. Misodzi yavo. Muzorangarira life iyi. Muzoirangarira. If you are an honest brother ripa diaries you call me one day but simiri pane life yamakamboita kuti ndidi ndandiri musituation ka zvakazouya. Zvandikutaura izvi. It will never go unnoticed. Musashunguridze vana vevanhu. Kana usingasamudi makatambura nebva muri kuZimbabwe. Muchidya sadza nemavheji asina kana mafuta. Muchishingirira mukakrosa border kunge muna Limpopo makabata muswe wemvuu wegarwe. Muchiuya kuSouth Africa kunoko. Mukasvika mukatambura muri mese. Muchigara muchimukuku. Mukadzi achinda kumapeace job. Iwe uchitawo peace job. Nhasi zvanaka life yanaka. Wakuda kuona mwana wevanhu kunge asina kukwana. Kunge saskam, kunge dzisimu. Nenyaya yekuti vakadzi tinoti kana tagumbuka tinopopota. Zvinobva zvadhivetwa zvoita kunge ndiye anotaurisa mukadzi. But tikatasa pane munhu anonzi Tasha hanzi iye anonyepa Mavis. Ari kunyepa kuti vana vake havana chikafu naItasha. Is she lying kuti vana vake havana chikafu? Is she lying kuti hana kubhadhara rent? naItasha. Ari kunyepa kuti vana vake vane nzara. Let's be honest mfana. Ari kunyepa kuti ari kunyepa murume wako iwe boyfriend yauri kugara naye murume wake uyu told me iwe you were there wanga uripo iwe achiti vane vadhambasa navo ngaite zvamuda navo you were there wadi kumudzora unonzi
uya nevana you are 8 months pregnant iwewe konzi uya nevana ungati uri 8 months upuwa chimwana che 2 years upuwa mwana we 8 months unozviita sei iwe Tashiya semukadzi uri kuri wakadii kuti but kugwa kwenyu vana vachadanana vakarambana but it's now about the kids isusu tataura pano tichibetsera kuti hatisi kubatsira Mavis tikubatsira vana iwe wadi kuti vana vanocharoze uri kuzvara wako hanichapinda uri kuzvara wako Tashiya ndakupa wani kuti gore ndikupa 6 months gore chete ndakupa wani hati ukatakura 8 months mwedzi unoyo unongo chibereka apa chinonetsa here nai Tashiya munin'ina ari mwanangu hazvinetsi manje unenge wabata wako ndoda kuti ugozona mhuka yaugere nayo the true colors. I want you to see the true color. Ndiripo ini I'm here your mom ndichagara phone yangu iri on handika uchazondifonera kana wakuda kuti mama ndakuda zvamaireva zvamakabhotaura zviya shiri nemuroya yairegi mhuka yaugara nayo mhuka ichinji andina kuposta somehow I felt kuti munofollowa pano mese nemurume wako because murume wako panachitaura naika anga achitaridza kuti the way anga achisimeli anga achitaridza anotondiziva that's why ndati andiposte vanhu vangu varamba kundinzwisisa kuti taura zvakanaka nditi tichango addressana palive zvatiri kuita izvozvo there's no need yekuti tichikuposte ndinaemba picha kwana pakogokana kuti kudi I'm not going to do that and hazvishandi chinhu ndatibetsere chinhu help zvabatsirwa uyu vana bo zvekuti ndinoda kuti uzoona kuti shiri yaunogara nayo a leopard will never wake up to be a snake mangwana will never wake up to be a snake right now uri murudo wakaputirwa uri kubatwa sezai ari kutosa kuti right now he is worshiping the ground that you are stepping on handichika ndo zvinoitika shamwari murudo rwese zvinopera ask ye you may feel kuti aitwa sei ask me kuti pavakati vadanana aitwa sei she will tell you uchazoona kutepe munhu ogere naye you will see hazvinei rocket science kaizvo you will see kuti munhu ogara naye kamera iko zvino mira uchaona mira yono hausiriwe last born ezimbabwe kayo hausiriwe last born ezimbabwe and you are not the only beautiful girl South Africa and hausiriwe wega makawanda vatsvuku mayellow bone kune vakanaka kudarika kune vachauya vane magara kuti ucha newega undi kunobvunza ndangoti ugare wakazviziva kuti time frame is only for a period. Tashiya hanona tatisi kukutuka tikukuonesa ndikunyesa kudza zvishoma tumashoko yapinde mauri ugozomarangarira time frame audzvare chibagi woexpecta kuti pa uchakowa nzungu hazviti munhu wako waugere naye atori netrail nehistory hausiriwo unozomugona haufi wakamugona ndokubhejera kudai I swear haufi wakamugona hazviti kuti azoperera pauri iwewe never atori netrail uyu ende zvandatomuona ari munhu amufana mudiki achiri kutokura uchaona zvakawanda ende uchadzidza zvakawanda chinonzi kurai mukura uone ndokukura kwacho zvawaitira uyu iyei zvaiwaitira pana iyei muka uyu Mavis uyu nira uone zvichadzoka kwaurika uchaungudza zvokuti panguva yako iwe kana nokubatsira hapana uchakuungudza zvokutodaro handisi kuita makuwa and I'm not talking this handikuzivi mese Mavis wacho handimuzivi iwe Natasha handikuzivi Johnny wacho handimuzivi I'm just telling you experience of life go and ask even kana munhu kuromba kwenyu even if your mom is alive go and just tell a story yeumwe munhu kuti nai mama pane story yakadai worega kumuudza kuti ndiwongoita se story mai vako vakudze chokwadi she will tell you zvandiri kudza izvi vachakudza kune vamwe vanofa nekugadzigwa dzemimba idzi kuita 15 months ane mimba kune vanourayigwa vana pane zvakawanda zvinoitika you guys you put your lives at stake for what for a dick for Johnson ane history kumasoro yevakadzi vekusiya kwekuinda pamukadzi achisiya achidaro guys
ndapedza handichika I'm done ndapedza. Thank you very much kune vese vatamanza maoko avo vachibatsira handichika kuna mwana uyu anonzi Mefu uyu tinotenda mese mabatsira thank you pamatambanudza pese padzosegwe handichika pamatambanudza pese Mwari vakuitirai zvakanaka tizvirambe vichienda mberi ndosaka tiripo. We don't mind vanotuka, we don't mind vanotaura zvisina basa, we don't mind, but the truth will always conquer. And the chokwadi tinochitaura, you like it or not, we say the truth. You like it or not, we say the truth. Tinotsiurana. And Hansi will cross the bridge when you get. Don't worry, you get there. Don't worry, Johnson, you get there. Don't worry, you get there. You get there. You get there sooner than you think. You get there. Bridge, aiwa muchasvika pabridge baba mwana zvonefe imbomirai kutozvitaura zvatoziva izvi tisitaura zvezvemufirimu bridge manje mucharikrosa bridge ndopamuchaona kuti hamuchasvika imba bridge richange rakurema kukrosa bridge kabridge kadiki kakadaiwo kane kasingasakroseki pose munenge makatarisa makananga makadzokera pasi pakapa zvakaoma ndozvazvinoita aiwa bridge mucharikrosa mirai venyu kupaparika kuti hanzi cross the bridge when you get the bridge ndora muchakrosa ndora muchade cross chero kati ukada kuzvikamfuta nenzira rudzii John wemuda vanhu chero kada kuzvikamfuta ukada kudii ukada kuzvishingisa ukada kudii but the truth will always be the truth and the truth will conquer evil. Ausafise vana vako because uchade mukadzi uyu rudo runopera. People grow out of love. People grow out of love. You can go separate ways, but they're always there. If they are kids, you always meet panyaya yevana. You always ndokuti bridge a bridge uchari cross a bridge uchari cross. Mezi uyu mudambura nai chaizvo murumane mudii muite sei but pawairasa ndipe ma innocent souls. That's where the heart of God is. Ndopawairasa John, so that's where the heart of God is. Pavanapa. Ndopane misodzi yaMwari pavanapa. These are innocent souls. These are innocent souls. Uyine mama dambra namuri tu ndasinga mnamuzota ashama nyedze mjolo dzonisa. Musotoita nyedze mjolo nongoya utsora siva moti tuseka nyedze kuzodarika. Pavana ndopa waita mistake 2 years and 8 months kuti mwana amwe tii. Iwo chimuka makuseni uchiti uri kufura kwa Masai. Guys, muwata zvakanaka. Mwari kuitirai zvakanaka. In your prayers, keep these kids. Keep these kids in your prayers. Ku prayer group. Rangarirai vana ava. Vakure. Mukaona vana va, they are beautiful. I can't show you vana because these are kids. Beautiful kids. Beautiful yellow body kids. Mufunge. Vana vakanaka zvokudaro. Vana vakanaka beautiful kids maimwana. Chukuti kana nendati kuno mnanoramba vana vakadai. But it is happened. It has happened. Beautiful kids. Murarabo.